timu yangu ndepi mukuda sei tadzoka zvakare zvikuita sei zviri kupisana skimbo hapana ane chiri kupisa chinobata mwoyo chinorwadza mwoyo basa tapinda panyaya yedu yanhasi munongoita sei munongosubscribe awo boys dzangu kuti mupande kusara pazvinhu zvikuitika ndikuona masubscribers ari kukwira ari kuwanda saka nawe uri panapa handabatikana singaiti naona sangana nevidhiyo yaSoja Love anga achinamatira sekalazi takachitaza kuti iye ari kurwadziwa nezvakaitika kwaari nemukadzi wake Bondlisa saka panda kuti ndikokuradze mega naMasoja Love kuna Kalazi iye wanga achitondozhambawo kuti iye futi anenge achisuka mukadzi wake kuti Bondlisa kana uri kuona zvinhu izvi ita zvinhu kuona mukoma ari kukuda bheke anzonafande kuita mabhachura kana kuita sei saka zviri kupisa skimbo tenja sei chingokupai chatiri kuita chimonzwa chibaba chita sei chisamuna macho acho tari baba ndiri mwana kuona nemwandene baba ndinokwamuri munguva dzino ndichitenda nechipo chezvipo zvinouya nevanonakirwa nechipo chamakati ichi ndo chipo chamunoisa pane munhu anenge inini kunzi ane chipo baba rombe rinenge inini Mwari wangu ndokutenda ini vanoisa munamato nemuzita raJesu kana ndiri munguva dzekumanikidzwa nenguva dzekushungurudzwa nenguva dzekungobatanidzwa muzvinhu baba munguva ino ndinoisa muchinjikwa mutatu ndichisa upenyu hwatawanda sekalazi temusamuro wehitmaker mwoyo wangu ndinokunamatira namuzita raJesu kuti nguva idzodzi neni ndakadzipindawo inguva dzakaoma dzekuti mukadzi auda kutitaurira zvekumunhondo nekumusasa ndo pandinoona kuti Satani anouya nekumadzimai futi iko kwasi Mwari tibatsirei futi vadzoke futi vakadzi vedu nekuti hatiri kuti tese tiite mabhachura aMwari Mwari munoziziva imimi kuti Bound haana kuzombopostawo kana kuita sei pamaInstagram amino ndiyo Instagram here kana Christmasgram but Instagram hatina Instagram yaBound achiti sango anobika mbodza ndimekatazenge makoda kukokotedza kuti mheno chirema chinorema chine chiremerera asi ndati pamwe wangu ndaramba ndati Satani hauwini Satani buda mulife yasekalazi nemukadzi wake Satani usade kuita zvawakaita Soja Love Satani ndinokupisa nemadhimoni ako usekuwana sei ndati baba nemuzita raJesu batanidza imba panditi nebhebhi rake handiti amen.